Mighty perfect exclusive. It's your boy CK once again. Marichika karara. Da imbo zikona seko. Ndirineka. Uiwe wa izikona seko. Simba rekuti ndeze mwana wa Mwari nasi uno ini ndoimba nasi uno ndoshaura Muzita Renyu ndokubira Muzita Renyu ndombera Muzita Renyu ndonamata Muzita Renyu makandizora paya ndafarisa andakarwara imi makandisimbisa Buda mweya onditarisa mwana wangu shinga zichanaka chete nasa ndimbodzora chimbo ndongoshinga totsanya kuna mata zvose ndekutsunga nasa ndimbodzora chimbo ndongoshinga totsanya kuna mata zvose ndekutsunga ndaimbozvikona seko ndirineka uiwe waizvikona seko Hakuna jino ita pasina koti chekutanga tovata pasandogona koti yokudisisaize kutoparika weti munoita kuti ndikogara ndingaheti muri mati chachakaisiu kana ndiine mimwari zvese can do zvese zvamunoda mwari nenekandu lakalakatu endo ndaimbozvikona seko izvikona seko uriwega iwe uriwega waizvikona seko iwe uriwega waizvikona seko ishi makandifira mukandipawo simba rekuti ndenze mwana wa Mwari nasi uno ini ndoimba nasi uno ndoshaura ndaivozvikona seko ndaivozvikona seko makandidzora paya ndafarisa pandakarwara imi makandisimbisa vabuda mweya onditarisa mwana wangu shinga zvichanaka chete nasa ndimbodzora chimbo ndongoshinga totsanya kuna mata zvose nasa ndimbodzora chimbo totsanya kuna mata zvose. What then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? Romans 8 verse 31. watata ndifamino oti General Ivan CK Productions.